Sama. Tell them they tipsy my bandit. Nigga vibes come again. Ndewengoma, ndewengoma, ndewengoma uyo. Aikaka, panozvarwa munhu panonwiwa bhiya, panovigwa munhu panonwiwa bhiya. Kana bhebhi rako rinotoda bhiya, asi kungoti chete hausati wazviziya. Mabhebhi hopo mazuva ano vakutomwa bhiya, vakawanda vakarambirwa kusatenga bhiya. Kumakereke variko norova bhiya, vanoti Jesu akachinja but kuita bhiya. Takazvinotisa tikazvidiscover kuti hapana asingade bhiya. Takazviongorora tikazvitarisa kuti hapana asingade bhiya. Hapana asingade bhiya. Ndiani wacho asingade bhiya? Hapana asingade bhiya. Tiri kutadza kurisiya. Tarova bhiya ndenge ndakuita musarinya, kurimbinyuka kunge ndazvimbirwa nemuparinya. Kana mabhebhi ndenge ndakutora zviginya, yabata wabata ndakuita kunge ndabhiya. Yes, it's not always the case kuti munhu wese anoda kudhakwa abvise stress. Isusu vamwe toda kudhakwa ruvhesi, ndaona picha yanakamba ndenge ndakuti ndimesi. Takazvinotisa tikazvidiscover kuti hapana asingade bhiya. Takazviongorora tikazvitarisa kuti hapana asingade bhiya. Hapana asingade bhiya. Ndiani wacho asingade bhiya? Hapana asingade bhiya. Tiri kutadza Munhu kurisiya. wako. Chimbomubvunza chichiri pamwoyo pako, anokuudza zvechibhiya chiya chonzi bato. Ndopa unoona bhiya ropedza mutambo, usangomwa doro sawira dzingori nharo. Chemberedze kwedu dzinomwa zvibhodhoro, malaga nechibuku, dzakatandara zvadzo nenyaya dzeusiku, dzenza parutivi dzounganidza zvikuku. Takazvinotisa tikazvidiscover kuti hapana asingade bhiya. Takazviongorora tikazvitarisa kuti hapana asingade bhiya. Hapana asingade bhiya. Ndiani wacho asingade bhiya? Hapana asingade bhiya. Tiri kutadza kurisiya. Panozvarwa munhu panonwiwa bhiya, panovigwa munhu panonwiwa bhiya. Kana bhebhi rako rinotoda bhiya, asi kungoti chete hausati wazviziya. Mabhebhi hopo mazuva ano vakutomwa bhiya, vakawanda vakarambirwa kusatenga bhiya. Kumakereke variko norova bhiya, vanoti Jesu akachinja but kuita bhiya. Takazvinotisa tikazvidiscover kuti hapana asingade bhiya. Takazviongorora tikazvitarisa kuti hapana asingade bhiya. Hapana asingade bhiya. Ndiani wacho asingade bhiya? Hapana asingade bhiya. Tiri kutadza kurisiya. Tarova bhiya ndenge ndakuita musarinya, kurimbinyuka kunge ndazvimbirwa nemuparinya. Kana mabhebhi ndenge ndakutora zviginya, yabata wabata ndakuita kunge ndabhiya. Yes, it's not always the case kuti munhu wese anoda kudhakwa abvise stress. Isusu vamwe toda kudhakwa ruvhesi, ndaona picha yanakamba ndenge ndakuti ndimesi. Takazvinotisa tikazvidiscover kuti hapana asingade bhiya. Takazviongorora tikazvitarisa kuti hapana asingade bhiya. Hapana asingade bhiya. Ndiani wacho asingade bhiya? Hapana asingade bhiya.